agara zvakadini kana agere zvakanaka siyana nazvo mukwasha wacho anenge aitorara achishaya hope ndoita sewo ndiwane mari ndiendese kuvabereki vemudzimai iwe wotora mwana wako Zigerero shoko anatezvara ana mbuya uko boere ngatiti ari kuurukudzwa natete vane vana vavo vese vanzwa nekumitiswa vachimitiswa usingaende kuvarume inotambirika here saka wangu inini mwana ndevamukuti angonogara chete ivika imi ndiitirei mushe tete gore revana tete itai mushe varora vacho vari kudya marasa right isina yatswa maroterekareke ndakaita mhanza yekufamba kuenda kuwedza uko takafamba neusiku ipapo zototi nhorondo takaita murima uzomagara murima kicheni ndakaita manzi yekutaura nini ngavo namai guru Eliza guru Elizabeth ine urombo kuti vakatisiya ine urombo chose vakatisiya mai guru avo akarwadziwa chaizvo gogo ndakataura navo tikatota uri kulo zvakanaka gogo Elizabeth Membere makabara gore ripi 1962 kupi kuboera kwamakumbe misheni kuri kwamagaya ndoka makakurira ndoka ndakakurira ikoko yeah aiwa zvinofadza chose so inokudaro imimi makurira kuboera master makasangana naye kupi master zvakatanda zvokuti ndokumusha kwamai vake kwakaberekwa mai vake ne saka iye auya ikoko kuboera achizoona vanasekuru vake vanonzi vana Mugomasi ndokagara Mwera chief Mugomasi ndo sekuru vamaster saka ndokwaaiuya achizoona vanasekuru vake naatete ake hanzvadzi yake akaberekwa nayewo asi akaberekwa uyo ari kune imwe imba uyo ari kune imwe imba saka ndoaiuya achizoona
Saka zuva raakatanga kuuya akabva asvikawo nepamba pedu. Asvika nepamba pedu akangowana ndiripo zvangu ndiri wani vabereki vangu vanga vasipo. Vakangotanga kutaura neni akati sesi ndakudai. Ndikati imi munobva kupi handimokuziyei. Saka ini ndiri kuenda kuseri kunonzi kwakudiwa kuna hanzvadzi yangu. Ndokwandiri kuenda ikoko. Saka ndopatakangotanga kutaurirana vata ndamboramba. Ende kusopika nerimwe remazuva rachinobva azodzoka chifumi chemangwana. Ndobva tataura nazvo ndobva ndakutomuperekedza. Ndobva takutenda kwaatete acho koko kunonzi kwakudiwa. Asvika kuye iwo anga atotaura kuna atete ake atorangana atete ake ende asina kutombozviziva kuti ndozvaari kuda kuita. Vatasvika paya ndvatagara paatete paya. Takasvika makuseni. Saka totonzi bikai ndotobika plus handiri mudiki ipapo. Totobika sadza riya topedza kusvika zuva ndoti nhai uchindiperekedza kandidzokere kumba. Saka dzaiwa tichaenda zvedu nokuti isu tatiri kune imwe village vari kune imwe village. Kusvika zuva ratovira. Ndikati kuzvinoti tichaenda nguva iko. Zvikanzi aiwa tichaenda. Saka yanga aenembawo yanga angakopiwa ndopanda ndangogadzikwawo imomo. Ndichitozoonawo chekuchaenda kumba kuya pasina. Ndokuchizotongowanana kwandakaita nana master. Mimi panguva iyoyo mamune makore mangani? Panguva iyoyo ndanditori mudiki ndinonga ndanditori ne15 years. Ndanditori mudiki. 15 years? Makamboenda kuchikoro? Kuchikora ndakangondagirirwa nasi handambonyatsoipinda zvakanaka. Mangoita grade 1? Ndobva zvangopera? Zvakazongopera ipapo. Sei? Vabereki vedu ndevamwe vaya vaingoendawo zvekudoro vachingodini kusingambonzwisiki zvakanaka. Saka vanga vasina hanya nazvo zvo. Vanga vasina hanya nemwana wechikoro? Vanga vasina hanya nazvo. Asi vamwe vangu vari nana vakatomboenda ini ndini ndakatonyatsogomatswa kana kumboenda. Ima mubara muri wangani muri menyu? Tiripo 10. Muri 10? Vasikana vangani? Vasikana 6. Vakomana vana? Imi mamuri wechingani? Ini pauteni pavo. Kubva kuvasikana ndandiri. Aiwa kumuri yese pakubarwa? Kumuri yese pakubarwa apa. Ini ndanga ndiri wechiningiriki wechi 8. Saka vamwe vese kuchikoro vakaenda zvavo? Vamwe vaingoendawo izvozvo zvongoti grade 2 grade 3. Baba vacho vaingomwa doro. Ngasina kana basa nazvo. Vakomana imimi. Aiwa zvinowanika mukurarama. Koma kare ka zvainetsa. Zvainetsa. Ndizvozvo. Mavanzwakapo maiguru vedu ava siti neurombo kuti vakazotisiya neurombo chose. Right, chopfuurira mberi tivakamboonana here pakutanga naiye master Chivere kwandi zvakatongoita papa yamukira mumakumbo? Handisati. Akambotiuyeka paakatanga kuzodzoka akutobva ikoko achuya achizonditora. Ndopaakazongoti. Saka pakati uye pakutanga apa iye ndopaakakuonai? Asi mimi mamusati mamuona? Handisingatombomuzii. Iye ndofunga ndopakabhasi ataurana natete vake? Paakazoenda pakasa kuti kune munhu andaona uko. Ndoda kutoenda naye kuwedzi. Asina ndangu zvandaisiya ipapo. Saka imi pamaitanga nekuramba mairambirechi? Munhu wausati wamboona purazi yengu ndasati ndambomukuru. Amusati wamboona kuti zvinoita here izvozvi. Imi chamaiti chisingaiti chi? Ndaitongoti hazvimboiti munhu andingatombozivi iyoyo kwaabva nekwaari munhu wokupi handimbokuzivi, asi ndo zvandaingotyawo, asi hameno zvazvakazongoitawo. Saka pamakazobvuma imimi makabvuma kwaari here kandi makatozongotumira rishoko? Ndakazobvuma handina iye akangoti handi unoonekwa naatete, asi ndandatobvuma ndikati auraiti ndokuda zvangu mukomana iwe. Asi patakazoenda manje kumba kuya ndopaakazongoita zvekutono zvongoti munhu wandaya naye hachadzoka, vanonga vaingorangana. Vanga vagara zvanga zvakatorongeka kare? Vatorangana. Kumba uko? Kwamabva kumba kwenyu? Ndakaende ndindaitongopo ndakatongosiya pasina vanhu. Ndakatongosiya pasina zvokutoti ndakatobva kwandakangoita ikoko ndokutobva kwandakangoita. Avo pavakazouya vangwana pasina munhu nonga vakatoti mwana aenda kupi. Ranga rigore ripi ramakatanga kuenda?
iyo 1982 saka mava matanga kugara mese kupi manje? Takazotanga kutogara ipapo, takagara 2 weeks paatete ipapo. Atete vaigara kupi? Kubhoera kwedu kwakareko. Ndobva tazoti zvinotodihemba handina kana chii. Patakazodzokera pana atete wangu pamba paatete wangu ndo vakazoenda kunorongedza hembe. Vazoya nadzo. Vauya nadzo ndobva takagara 1 week ndobva tazosumudzira kubva ikoko kuya kunoku. Takuya kunoku kwedza. Kunokuwedza mamuchiuya kupi manje? Tata kutouya apo pataigara padongo apo paigara nababa ake. Paigara kuvabereki. Paigara vabereki vake apo. Saka akangosvika ipapo makapururudzirwa here kandi handina zvese zvandina kana kutombopurudzirwa handina. Zvakaita ndezvekuti ivo vatezvara vangu vacho naye vaingogara varipo 3. Vatezvara vangu nemudzimai vaona iye ndiyaitawo mwana ipapo. Saka kungosvika kwandakaitawo asi munhu wacho aiwodzivawo musoro vatezvara vangu ivavo. Vangoti zvakatonaka handambofuga jira zviya zvinoitwa kufuga machira kana kudai. Angosvikogara kondaimbosiva chii neudiki zvakare ndichingotumwa ndichitongodii ndichitoita kusvika zvatongogara ndatozonunga nhombe yemukomana iye. Right, manzwa apo nhau dzacho akomana imi kuti zvakazofamba sei kudzimara maiguru vanhonge nhumbu yemukomana wokutanga. Mabiringayo kunyangana kuvakarambana mukudzokera nazvonedza uye mukoma wangu watezva bhasikoro woteera madzimai akamboramba hatibvanzi kushuga. Hatibvanzi kushuga. Ndine kuromba kuti amai guru Eliza avakashayika vakatisiya. Manaka ana mai guru wangu nana gogo wangu wandakataura nawo kumashure kwa vazhinji vacho ndingopira musana sara vachishayika neurombo chose. Ndichiri kueka mai Manatsa, ndichiri kueka mai amai Madzikatire, amai Mukadota, ndichireka gogo sukai pasi panorya gogo Dembo, ndoyeuka yawo wakagogo amai Chivero. Silungu kwa matora pa Jombo hapo amaparise ina simu achemwalanga Elizabeth achemwalanga Lucy Machangu amai Elda Machangu pa concession hapo kama ibambo aiona pa mapira hapo pa mabooster Oswald Soro Jena akwasira seko patience kachiri juzu zviri kufambere gogo Mavia
right Tindo Chief Chibwe tendai chikwe kuna Soko Street kudziwaresekwa kwa apa sai pakona pana Soko Street apo dziwaresekwa 3 zviri kufamba here James Nyika muna Amandishe Street zviri sei mustaff Timamu Kalesa na sekuru Kasim Timamu Kalesa Shadrack Sandrake baba Xavier na mai Xavier ama Xavier itai mchiwandira kuno kwa Harare ndika zvikoro zvakuvhurwa manje atofambira mberi nhoroondo yedu ka tombonzwa panapa kuti keiwo atezvara basa ravo rangarirei vaimboshandira atezvara ari kochi weMozambique nasi achadora neBP chete kuraparapa waiti wakamboita wakadai unoone zvimpudzi nezvihuku nezvimari ivo vanga vasingatomboti naye baba acho kuti aende kubasa kana chikoro haana kuendawo futi akatodzidziswa naivo baba ake ivavo kana wakamudzidzisa gore rapera woenda naye pachikoro apo unotora zama nevamwe asi aitobuda namba 1 Mati vaita sei vaimudzidzisa vega kumba tumba vaitotora mabhuku vachinyora kadhara kaizvitini handibviriwo kakasingaiti wewe wakafunda here mudhara wacho mudhara wacho anga akafunda wewe wakafunda vanga vakadzidza saka ivo vaibva vati ini mwana wangu ndodzidzisa ndega ndochava kuti ndezviya zvaingoita zvokuti ndochava kuti mwana wangu anourayiwa nekuti meike vakafa saka ndindomuchengeta ndega saka ndoda kuti mudzidzisa ndega akaenda kuchikoro anodya zvikafu zvavamwe zvakaiswa mushonga vainetsa mudhara wacho asi vaiti vakamutora vakamudzidzisa ega iwewo akadzokera kuchikoro ikoko ainosvika achibuda zvakanaka aitobuda zvaaitokunda vamwe vari kudzidziswa nematicha imi maiona ngechii ini yazeya yanhoroondo yavaindipa avo kuti ndozvandakaita mwana wangu uyu atezvara ndo vanga vakutaurira kuti mwana wangu anamboenda kuchikoro asi kuratidza kuti pfungwa dzake dzaa dzakapinza dai nga ari kuti dai kuti akanga akawana kuenda kuchikoro aiwa dzaa dzakapinza kozi ipapo vakazotanga kupfuura idzo dzimbira idzi ndatopo ini kutora zvipikiri zvakareba kudai vachirova nesando baba vacho zvikavadzikwanisa kuita zvinonzi zvimagwariva zviya izvi adzisa saka ndo dzakanga akuridza achiridza akatanga kuridza ndiani baba vacho ndo akatanga kuridza aiwa baba vacho iye ko baba vacho sei vaigadzira mbira vachigadzira dzavasingaridze iyo amen kuti baba vacho vamusa sei vasingatomboridza asi kugadzira vaigadzira ndobva vamugadzira mbira saka aizongotuma doro wemumwe achisvika achitoridza achinzwa kudini tikadzokereko kukwana tito vachoku vachingotoridza saka aiti akaridza padoro vanhu vaitamba zvokuti vaikurira mabhachi zvichinakidza zvosvika azodzoka kuno vaingoridza mukati pakudiki hwake ndingangoti nhoroondo yandaitopiwa futi naate zvarwangu aitaura kuti mukadzi wangu anzi akangosununga mwana unovavha vandatora mwana uya ndobva ambotorwa nenhama dzake ambo yaido vari kudoro wako mai vake vambomutora kwegore rimwe chete saka ivo vanzi vaishanda kwamushandira uko vaita zvemabhizinesi vachiita zvemabhazi amushandira pamwaya vanga vari semuzukuru here saka anzi akazofunga kuti mwana wangu kwaenda uko anofa andobva ndangobva kuno kune bhasi andobva ndasvika ndaburuka padorova andobva ndatenga hembe nechikafu andobva ndasvika pana gogo ndikati ndoda kumboona mwana anzwikanza mwana ndiye anzi chachakutotanga kukambaira papo anzwikanza mwana ndiye andobva ndati zvakanaka mwana uyo zvaari mati ndiye ndikuda kutora mwana uyo ivo atofunga kuti ndakuda kumuba vakamuba futi kwambuya yake iko ndakuda mbonomugezisa parwisi andobva asvika parwizi paya ndokumugezisa ndongochinja hembe dzanga inadzo ndobva mupfekedza nyowani dziya ndobva ndangosiya ipapo andobva ndaisa mwana kumusana ndakatogadzira mbereko nejagi nezvese ranga rine chikafu andobva ndototakura mwana ndobvaenda hanzi vaya ndokuzosara kuti vabvura mbeu vaenda apo vati chambonogeza mwana anchadzoka kuzuva zvaratorira hanzi mbuya vaya ndobva ndasimuka vandaenda hanzi ndikangwana pasara hembe chete andobva ndatanga kuchema kuti kusaka atoenda nemwana kuzvina nomuchengeta mwana anodini
hanzi ndatomirwa nebhazi ani vanatopenda bhazi ndovanda kuti ndakabereka mwana wangu ndichinyora ndichicheka matiketi ndichite sei hanzi kusvika akura vaibereka vega kumusana kusvika vakura vaya vongoti mwana akaenda vazoya kuno maine nacho vanogara kwamarapi vanogara muzviyambe akazoya kaona ari kuti kambi mwana ndakatotora ndakacho kuti mwana angafe handikurira mwana wouya kusvika akura ndo vakamurera kusvika akura kusvika azoza kuti kune mukadzi anowanikwa kusvika mafaro chete kuchamhembe ukati tosho pazaire unobvekisa pende mzeti inenge ichishiba dhapti yaraya ipapo yakazvimba makei yawaiere mkoma yawaiere shuwa nyika yezimbabwe mkoma
tiri vana vezimbabwe ndeseka vemusa kutemba mukoma rega kudaro mukoma nyika yezimbabwe mukoma tiri vana vezimbabwe ndeseka vemusa kutemba wairamba kubire chata mukoma wakatozobira watombo dzongodza musoro pada masura seko sabhuku Thomas Katena apa muwanga famu hapo kama zviri kufamba here ndero pakunana mukoma nyika yeZimbabwe ndero pakunana baba nyika yeZimbabwe ndero pakunana chimbwido nyika yeZimbabwe nyika yeZimbabwe nyika yeZimbabwe sabhuku runganga apariseko pawinzikoro pawinskli pawinzikoro Benjamin Tasiana cover get on fire obatsakatika yawayere mkoma yawayere shuwa chukucha mwana weropa chukucha rega kudaro chukucha mwana wamae chukucha rega kudaro chukucha mwana weropa chukucha rega kudaro chukucha mwana weropa chukucha rega kudaro nyika yeZimbabwe mukoma kakambonetsa kambwe kaka Black September wairamba akubire chata asi wakazongo wakanda mapfumo pasi watodzungudza musoro watamba newakomana vanenge wasati wakusvikira wakomana vakatozobika vatombo dzongodza musoro podo nyika yeZimbabwe mukoma tiri vana veZimbabwe teseka hatizombofi takakanganwa makore ehondo chaiva chipitipiti kumhanyira mumakomo Happy New Year, Gogo Buzuzu. Zviri kufamba reko kudombo shawo Gogo Buzuzu. Akapinda mugore. Aiwa Mwari. Akati wanzire nyasha kapa. Zikanzi izwi racho kutorwadziwa kuti havasisiko vakati chiya tiringonzwa izwi chete kapa. Mweya wawo ngaurambe uchizorora murugare. Ndima inosa padhangwe sapo. Vatikana mainosa. Vakuru nevadiki vainetsewa makore iwayo chokwadi izo hatiakanganwe vatungamiri vane shungu vakasimuka voenda kunotsvaka apariseko paIron Juku nyika yedu Mozambique yakurohwa kuseri nekuseri kunge ngoma yeZioni 4-0 manje shungu vakasimuka voenda kunotsvaka chombo chekusunungura nyika yedu apa vatamba 82 minutes 4-0 uzwa kana kumhanya kwacho ka munenge makungoti sezva vanhu vakakwira ndege makore ehondo Master Chivero
ngatichengetane vana veZimbabwe, ngatichengetane vana veZimbabwe. Tete kwete kunyimana. Ona hama yako ichitambudzika ichifamba nenzara, akakuti ndipo chikafu audi. Tikazonotarisa kumabhini tinoona sadza nemuriwo werepu nemafuta wakaraswa mubhini. Zvakashata. Kwete mwedzi uno wajairo waJanuary uno hakuna anorasa chikafu. Maimborasa machanks mazuva adarika haiko zvinezvi. Ndakazobvunza inini mai guru kuti ko saka ivo vaimba nziyo dzehondo idzi vakamboendawo here kuhondo ikoko? Kuridza mumabhesi makuti zvokuti akanobereka futi. Saka mabhesi mainoridza panguva yehondo. Asi yanga sisifa yanga yatoita zvayo. Yanga yatoita. Vai vakambosara vaya vaimbosara mumabhesi vachengetedza ndipo vavaenda vachinoridza. Kwete kuti panguva yehondo ichitsvayo. Ava hondo yanga yatopera isisa nyanyi asi yanga iriko zvayasi yanga isisa nyanyi. So achinoridza mumabhesi mimi kureva kuti ndo chipo chake pachachakuenda chichivandudzika chichivandudzika svika vazodzoka kuno ndovati vamwe vachingouya vachiti kuridza kwauri kuita ndavamboenda kunotsikisa mumadzi yako kuningirikiriko kuharare kuZPC. Vazongeenda vaenda kunotsikisa muredhi hazviramboanitsa. Akatongoona vachiti yatoitika music yangu yazvatoitwa, asi ndandizodzoka ndizoona kuti zvingaita sepamarekudzi andarekudhisa. Ndobva vangogara nokwakagara mazuva mashoma ndobva vadzokera pakatoya choti ndatone mari. Saka zvandane mari ndatotenga zvimwe zvino nehembe nezvimwe zvakangodaro, asi zvandakuita ndezvekuti manje ndichadzokera futi. Saka pakabva panzi vese vana mayuthi nechi makudiwa kupiri uku kubikirigeti mugabe uku kwavakazinge vave uku ndonga ndokwavakazonoita zvekuita nokuti koko vanonzi vakazonopinzwa muhundi. Ipapo handina chandichaziva ipapo nekuti iyo vazodzoka ikoko ndopavanga vazoona maini navo. Right. Mimi muri kugara pamba pavabereki pepe? Tatichigara pabereki. Chingoteya nzeve padapura unanzva station unzwe kuti turu amaikani national level kanibaya moyo kunzwa kuti tapi. Right, maiguru waigara pamba pevabereki vamaster, handitika master hapo. Tazonzwa pavakutaura nawe kuti pakazoya mainini kureva kuti pakazoya mudzimai wepiri wakomana imi. Regai tivanzwe kuti iye mudzimai wepiri wacho iwo vakasiyiwa pamba apa, murume waenda kunoshava, waenda kubasa uko. Mudzimai wepiri akazouya sei? Amainini vakauya sei? Panondirwadza aita ndezvekuti vadaro vaenda ikoko ndokuno kumusha kwaamai avo ndobva vanoonana naivavo ndobva vadzoka. Ini muri kuno kumusha? Ndiri pamusha papateka vabereki nditonati zvaravamo zvikanzi baba zvandafunga ndezvekuti muroro wenyu chienda kunomuroora mari ndakaiwana. Saka zvondoita ndezvekuti ivo ava nga vachirongedza votanga kutungamira kubowera indozotera nemusesatati. Ndimi muri kunzi muende kumusha kwenyu? Ndiende uyu anga apa pachikoro apa aiswa payo neshamwari yakaenzi maradzike. Uyu imimi muri kunzi mumbosuduruka mumboenda kumusha kwenyu nekuda kwokuti mari yekuda kuti muchinoroorwa imimi yavapo. Saka imimi tungamirei munoudza vekwenyu kuti ndiri kuuya vakatogara zvenyu mwanangu vakatongana vabereki
Makatotaurira vana tete? Vana tete ndakatosvikira kwanzadzi yake akati zvakanaka. Ndokugara ka. Izveni pandangobuda. Ari kuuya. Pandangobuda. Ava vakabva vaenda pachikoro ndokunotora vanhu vavaisa pamba. Uya anga uya nemukadzi? Anga atoya nemukadzi. Ndobva asvika amuviga pachikoro? Saka zvadaro manje akamuviga pachikoro sei? Zuva rimwe chete iroro? Senguva yemauya iyoika vakatoya pachikoro. Ndokutorarapo vese ndokuzomuka kuseni vachiuya pamba apa. Murume ega mukadzi asiya pachikoro. Iri ndokuzodi manje. Ndobva ndanzi masikati iwayo kwaive nebhazi raitendera kudai zvikanzi motogadzira muende nharaunda raibva kuHarare richidzokera kuHarare. Saka raenda nekwedu. Kanzi motogadzira muende. Ndokukwidzai bhazi iri indozotera neSaturday. Ndikati zvakadi azvo kuine kudawo kumushaka ndikati zvakanaka. Asi mwana wangu yanga akutodzidzira kukamera nekumira. Iyeni. Ndabereka mwana mumusana waenda aperekedzwa ndasvitwa pabhazi paya ndaenda. Zvichinzi Saturday chaenda ndikusvika titarise Saturday yapera. Imwe Saturday yapera. Vanhu vaungana. Vanhu vatombo vakatoparara, vakatozoparara. Ndandiri kwatete vakanzodzi yake kusvikira mukwasha ati tsano vachauya iri va. Saka imimi zvomuita tete wacho chitakurai mudzimai nemi mari ishi. Hakusina mari ichauya, hakusina kana chichamboita. Mudzokere munoona kuti chii? Vatapinda mubhazi mumwe yanobva tauya. Ndichisvika watezo rangu ndo wakatanga kuchema. Kuti vaindida kuti zvekutsika. Vakati murora. Pawakangobva ipo pai pakasara pakasvika munhu. Asi ndakazoona vasisi pawadzokera ikoko. Pakasara pakasvika munhu mukadzi zvakadai. Zvino asi havapo vakatoenda. Saka vatete vakati nanzokiri pano vaivepengawo. Toda kutosvika ikoko. Youth Brigade kwacho kwakanga vaenda ikoko kubasa. Kusvika kuye takasvika mukembi imomo shuwa yave kembi zveshuwa. Tingamuone nonga takagara wani ukina atete. Atete vakati zvanyanya inda nekuti aingodza abuda aenda kumaungwe kumavangwe. Achadzoka ndeve moyo momo. Takagara wani wiki. Atete vakati ndakasiya mwana ndakudzokera chimbosarai maiguru. Pamwe anogona kudi kuuya. Tagara paya tagara zvei ndadonzawo wani wiki kana munhu wandaona kudai ngondoona zvake zvokuti mama akawandiwa semunhu anga asadi. Ndikazoti ine zvandachirega ndidzokeri zvanetsa ndobva ndazoperekedzwa nemotikari yacho ndaenda nekumarondera ndasirwa pasaira ndazopinda mubhazi ndobva ndazouya ndasvika pana baba ndobva ndagara futi wani wiki. Baba akati zvineni achagoni ndogara rimwe semuroora asi dai manga mauya mise nemurume wako. Saka zvinani utombodzokerawo kupi mushamari iyi. Ndikati ini charambawo zvandaona kuya ndambovaona ko ndichadi ndabereka mwana wangu nemari yandapuwa ndobva ndapinda mubhazi ndobva ndadzokera kuya ndobva ndani apa ndakazonorodzera kuti ndozvakatoita. Vakasara vakatorwa munhukadzi abereki vakamboshungurudzika vakati munhu akatora mwana mudiki asadai. Ndogore ratangoparadzana iroro. Ranga rigore ripi? 1984. So imimi kana muchitarisa chakakonzera kuti adero chi akusiyeni semafungiro enyu kuti dzimwe dzenguva pane zvaakaona zvakadai. Baba kuti nyatsoziva kuti chii kana kuti chiini taiwirirana asingamboiti. Asi kuti pamwe nokuti chakakonzera kudai nekuti avavo vachitaura vanonzi vakanga vari mwana wechikoro pamwe kudai. Ndo marondedzerwa zvaakutongoitwa nevanhu. Pamwe akangoona kuti zvandakanganisa pa zvakabvita nekuti avawa kuti ndizoziva kuti chaakanga asema kana kuti chakadi handina kunyatsokuchisiva kusvikana nhasi hatauzombonana. Ndobva ndakagumirawo ipapa. Asi mwana wake chiro zvakanga anemowana nhasi mwana wake uyu anga achichengeta here? Kana kuzombocheuka kana kuzotombodzokera kuti azoti kudzoka kwedu ii makazotakura mwana wenyu? Ndakangotakura anga achimwazve. Ndakangoenda naye ndakangoenda naye akangokurawo asi handina kuzomuwanzira kuti kumusha kwako ndekwakati. Ndakamutaura kuti kumusha kwako kuhwedza kwakadai. Saka iye azokurawo atongokura kudai ndopakazoya kungotsvaga ega ndovazoya achiwana pamusha pavo. Asiwo kunowanedza vakaziva vataurawo kuti ndiri mwana wangu. Saka hanzi ndongosiya varunga masitendi vaya pakumusoro kusvika kuno. Saka mai yacho pavakauyawo vanhu vangoti apa ndopakwanzi uchatese machi uchavakira.
ndopakasunguvakirwe paramo svikana nhasi. Imimi mainini makazoonana nawo papi kuti kutanga kwenyu kuonana nawo kuti kutanga kuonana kuti ndiro regore randatouya kuno iye yatovaka kuna kuti pesa apa hatina kumbobvera taonana kana ivo havana kutombondionawo. Saka introduction yakauya sei? Ndakatozongoti ndasvikawo panapa yakangoti kuna mama wariko kumusoro asi vatete vakazomboya zvavo kumushoko vakataura kuti akarora mukadzi atone vana. Ndobvira hangu pakuonana kwenyu mimi muri vaviri. Takazongonana tikangokwasisanawo tikangoti murei vakangoti murei iye akati ndo mama wangu saka iye akangoti washuwa ndo maiguru ari nekuti murume akaimutaurira aimutaurira. Zvakakubata sei? Ndinomboshungurudzika bhozi ndakatoiswa dzimba mbiri nezvinhu zvandasingafanira kuita. Zvinombondirwadza asi ende anongoti mama zvakatodarikako muchaita sei zvakatopera. Imimi chishuviro chenyu mama muchida kuita imba imwe chete. But nekuda kweiyo zvakazoitika zvakazokumanikidzirai kuti muite dzimba mbiri ani mazvona zvakuti vamwe wana kuva mwana amuti zvakaoma. Saka makazoenda yenyu mukazonowanikwa kune imwe wanano? Ndakazonowanikwa zvakanaka zvisingaiti. Aiwa zvakanaka zvokuti ndatakagara. Right, mapanzwa sei apa amada tireri zvinorwadza chose. Kunzi iwewe enda kumusha kwako ndiri kuuya kuzokuroora. Saka enda unounganidza vanhu vekumusha kwako dzinza rako ikoko wauti ndiri kuuya kuzokuroora. Pari kuenda uyu mukadzi umwe wasara achipinda mumba. Akomana unonzwa sei? Unonzwa sei unotsva chokwadi? Varuma hanzi namachuma special varume hatina zera nemi. Madzimai munombobudawo futi dzinyowani imi. Zviri kwese kwese izvi madzimai anobudawo nyowani. Tanzwa nekurera vana vasiri vedu ava uzongoudzwa palast minute kana kuti munhu akufa kuti mwana webaba wake ndinhingi amanaka. Denga kuita rekugugula chezvo chezvo. Zvisinazvo karega itinzve kuti ivo mainini vacho. Ndinoitwa Barbara Bakasa. Barbara Bakasa? Ndine mudzimai waMaster Chuviro. Zvinofadza chose. Imimi makabarwa gore ripi uyezve makaberekerwa kupi mukakurira kupi? Ndakabarwa mugore ra1970. Ndakabarirwa munzvimbo inoitwa Chiswana village iri kumarondera. Ndokwandakaberekwa. Mukazokurira kupi? Ndakakurira ikoko kumarondera ikoko muvillage rechiswana anonzi Chiswana village. So ndokudaro Master Chiviro makasangana naye kupi sei gore ripi zvaita sei? Inini Master Chiviro ndakasangana naye mugore ra1986 paGabriel Brigade ndopaishanda Master Chiviro ari muuto ipapo. Waiva ari muuto? Ndopatakasangana. Nichibva ndazobva ipapo 1986 ndobva ndazoya 1987 pamusha pake kuno kuwedza. Ndopatakazotanga kunyazogara tise. Mama ne makore mangani papo? Ndine 18 years. 18 years? Kuma musinga mama topedza chikoro? Ndisati. Chikoro makafunda kusvika papi? Ndakasvika form 3 ndakadzidza paDewedzo hai iri kwaRusape. Ndipandakadzidza. Hamuna zotedzana nekuda kwe? Ndopandakabva ndazotorwa naMaster Chiviro ndichibva ndaenda naye kumba kwake. Kureva kuti ndiye akakuvhiringidza chikoro? Ndochokwadi ichocho. Aiwa, zvinowanikwa mukurarama. Kwanga kuri kuwirirana ka. Taurai zvenyu. Aiwa, ini chikoro chandaidzidza chaichiri padhuze nekembi iyoyo. Saka takangoona ndichibva kuchikoro ndobva tangoona achibva hangu ndonomudzira ndichibvawo kuchikoro. Right. Makamona akapfeka kamafurashi here kana kuti anga angopfekawo mbatya dzake? Aiwa, anga akapfeka mbatya dzake. Akatanga kuona umwe ndiana. Zvinonetsa mwanangu kuti tingazive kuti akatanga kuona umwe ndiani nokuti ini ndini akatanga kunzimirapo kasaka ndiye akatanga kundiona.
aiwa iye pakakuti mira imi amuna mamsati mamboona chiso chake. Aiwa ndanisati ndakutomboziva asi kuziva hangu kuti vanhu vandiri kusangana navo vemakuti anogara pakembi iri pedyo nepamisha pachikoro pandinodzidza ndakanga ndichizviziva. So imimi mai makapfeka school uniform? Ndakatopfeka school uniform. Murubva wachikoro? Masanganika nemimba mamiswa. Shoko rakataurwa ndiri kuti kudi. Sindakufarirai. Imama kuza kufarirwa. Aiwa ndandisati ndakatombopengawo chaizvo kuti handidi kufarirwa. Ndiri kuenda kuchikoro kainotifaririra zvipiwo. Zvikazi kuti aiwa kakondo zvinotoitika. Takatombonetsana tichatatombowirirana ba. Asi kaimwe munhu wechirume munongoziva kuti anotongoti kana aine munhu wafarira anotongoramba achitongoteera. Svika zvaari kuda zvaita. Zvakatora nguva yakareba zvakadii? Takatotora ndofunga almost 2 months. Ndichingopenga ndichirambawo. Saka imi chamaipengera chi? Aiwa ndaida kuendera mberi nechikoro. Maida kuendera mberi nechikoro. Asi chakazoita kuti mimi mubva maneta chi mamusingachari kuendera mberi nechikoro? Ndakapa mashoko akabva andikondiita kuti ndakaona kunge chikoro chisina basa. Saka mukira kuti mimi pamwedzi miviri iyoyo yamaingosangana pekutanga makatanga muine hasha. Munoreva here kuti dzakazoenda dzakudzikama? Ndakutofarira mashoko ayo akanga akuuya manje. Ndakutoona kunge zvangu zvatoita. Asi mavhurirwa homweri? Aiwa mati tingararame nerudo rwehomweri mwanangu. Aiwa atidaro. So kureva here kuti wanga une chokwadi chekuti inini ndikaramba ndakapuresa anobvuma chete? Ndo zvakatozoitika izvozvo. Aitoziva kuti zvangu zvinotoita chete. Saka mimi yakazouya iri tsamba here kana kuti makazongoti aiwa ndada, kana kuti nanhasi hamuna kubvira mambotaura kuti ndada zvakangoita zvega? Murudo munonetsa kuti unyasoti munhu wemukadzi anosvika pakunyasoti zvishuwa ndakuda. Asi kuti action inongoitika ndiyo inongoratidza kumukomana kuti aiwa apa zvinhu zvangu zvaitoita apa. Uye anobva aita simba. Vataura chokwadi apa kuti handichazivi kuti nhasi kuti ndakapindura here kuti ndiri kuda. Vataura chokwadi chavo nekuti inini ndaitotaura mazuva apindawo namai Dunia ndikati but iweweka ikozonzoti ane vana 4 ndati but haunazondipindura kapaipa wakazoti chii? Nhasi mai Dunia haana kutipindura asi tigere, hazvina basa izvo, tigere hamene pamwe achandipindura. Pamwe kana akateerera nhasi shamwari ndiri kuuya kumba kundaanza unipindure nhasi tigere tiringorarama isu. Gona pasina kana kuudzana kuti ndada hangu ruda zvarinoita uye akapengeswa nenjombo yemusoja right. Saka mainini vakazoya sei kuzogara apa? Vanga vari mwana wechikoro ka vakaita zvekutiziswa tinzwe kuti vakaya sei kuzogara? Ndakatondorishitsa kuvabereki vangu, ndakatozongotiwo ndatonotawirirana ka ndakatongobva nekuchikoro nechaikoko ndichitotiza ndichitouya kuno kuwetsa neunifomu yangu ndakapfeka nebhegi rangu remabhuku. Hembe dzakatozoteera mumashure watonzwa kuti mwana atokumba kwake. Ndo zvakatoitika ipapo. Hembe dzakatozoteera mumashure. Mama nepamuviri ndaindisina. Saka muchakakubata dhimoni rakakubata iroro ndiripi? Shairi kusada chikoro chairo rakanga ratondibata reurombe hwekusada kudzidza ndo rakatondibata kusvika ndakatiza ndikaenda master cheto ndisina kutopedza chikoro. Saka mimi makazomutaura kuti shamwari inini ndakutouya? Ndakangonyengetedzwa zvimwezvoshandisa mbuzi. Uye kana akakunyengetedzaipo kudzimana kuti mukwire bhazi kuya kuno wanga wambotaura kuti kudii kuti yembiza kuti mangwana ndofanira kumukira kuchikoro mva mango buda makapfeka uniform? Zvakanzi haisi problem iyoyo yekuchikoro.
handi iwewe unonokondinya chikoro wakumba kwangu unonopedzisira waikoko hendi indikati kuti ndikatadza kupedziswa chikoro nababa uraiti haendi ndasvika kuno kumanje azvo chikoro pa zvaramba zvikanzi hakuna zvakadaro. Saka kuno kumimi makasvika sei? Kuno takauya teseka nebhazi ndobva ndasvikoburuka kubva ndapinda pamushapo kubva ndagara hangu. Ndakuneza kapa ndakuda kuenda kuchikoro handiti vakanditi ndoda kuenda kuchikoro. Ko vabereki vakakutambira sei? Master Chivero akakura achichengetwa nababa wake. Saka ini ndakangosvikotambirwawo nababa wake. Baba wake vakatongozvifarira kuti mwana wangu atoitawo munhu haawana anotodi anomuchengetawo pamba. Nokuti mai vake vakashaya aine 3 months. Ni urombo chose. Saka akachengetwa nababa kukura kwake. Imimi muchiuya mumusha mawa Chivero wanga wari mukomana here kana ndo wanga mbinga wakaita imwe wanano? Chivero akambinga aine mudzimai vakanga aita naye mwana mukomana. Pandakauya pamakauya zvichira kuti mimi kuuya kwamakaita mimi mai vanga vasipo wekutanga ndakasvika vasipo. Zvokuti mimi ndimi makasviko kutongozvivhurira imba yenyu mega zvakanyanya. Aiwa zvinofadza chose. Sanokuda kuti mimi magara zvii zvakazoitika mamutaura kuti chamwe ndakuda kuenda kuchikoro zvikanzi akasumudza musoro chavo kunyazoti hazviite kuti uchaenda kuchikoro unononditorerwa kuchikoro iwo uchiri mudiki kuchikoroku anga maticha kana kuti vamwana vechikoro havati kurei vaivai ndinotoziva kuti ndotozokushaya hakuna anoenda kuchikoro zvautova kuna watomai vemusha hakusina zvakadaro. Saka ino kuti tichadzokera kuvabereki manje ndaita zvekutiza kuti kuchikoro zvaakurema kama ndatongoshingirira pandagara zvangu. Mamboita mazuva apa kumakutsvagwa futi ndiri kutsvangwa kumusha ndikati hapasina zvekuita chirigei ndichitongoshingirira imba yatongoupwe. Ndo magariro ndakaitanga kuita naMaster Chivero. Yachibvadzokera zvake kubasa akanongondisiya pamusha pake ndina baba wake ipapo ndobva adzokera kumarondera kwake aishanda ikoko kuGabriel ikoko zii zvake. Saka shoko rakazoenda sei kuti vabereki vazoziva kuti muri kwakati? Master Chivero paaishanda paGabriel Brigade pane hanzvadzi yamai vangu yaishandawo futi ipapo yainzi Obeti Nyika. Sekuru wangu ivavo ndo vakamubvunza kuti kuiwe taimboona uchifamba nemuzukuru wangu hatichamuoni kumba zvekufamba sei. Ndo matauriro akazoita kuti sekuru musanyanye kuvhunduka zvenyu mwana ndini naye mwana ndakatomusiya kumba hamuchatomuoni bakuru ndatoonai. Saka sekuru aona kuti iona kuona kuti anga akapfeka uniform izvo handizozivi kuti vakazobvunza nokuti ikoko sevana vangu vari vega ikoko. National FM. Right. Pamakwikwi cheo mangozunzirawo paka nhau yacho kuti zvakamira sei. Takabata sinhorondo yaMaster Chivero mushakabva katiseka mugore ra 2001 naimainini kuziva kwenyu mimi. Master Chivero akaberekwa gore ripi? Master Chivero akaberekwa mugore 1958. Akaberekerwa muvillage rekwamuziri kana kuti Machakanja village iri kuhwedza kuchigondo. Baba vaMaster vainzani? Vainzi Rukande Chivero kana kuti Mutizwa Chivero. Vanga vari zvakare chizvarwa chemuhwedza imomo? Vakanga vari chizvarwa chemuhwedza asi dzinde ravo chero vakabva kumondoro. Vakabva kumondoro? Kuda kuti kunoku kuva kuzotamira uko? Vakazotamira kunoku. Ko amai vainzani? Vainzi Cecilia. Sicilian? Cecilia Makumbe. Cecilia Makumbe. Kumusha kwavo kuri kupi? Kudorova. Vese ava vasisipo ava? Vese vakashaya. Vana Master vakazvarwa vangani mumba mavo? Vakazvarwa vari 3, vakomana 2 nemusikana umwe chete. Muchidoma kuti wokutanga ndinini?
Akanga ari mukuru musikana ainzi Selina Chivero, kuchiteedzwa nemukomana ainzi Eric Chivero, kuchizouya Master Chivero. Vese hapana ari kuraramira? Vese vakashaya. Oh, tine urombo. Asi vakasiya dzimhuri dzavo? Vakasiya mhuri dzavo. So mukutaura kwavo vanonzi chikoro chavo vakafunda kuti? Master Chivero akadzidza paSt Margaret's. Ngangoti akadzidza paSt Margaret's school iri kuHwedza kuChigundo. Haana kuita secondary, akangogumira primary. Semataurira aindiita iye. Akangosvika grade 7 yake paSt Margaret's iri kuChigundo. So waita primary yake iyoyo wakazodii famba neupenyu? Achipa nhoroondo dzake iye anoti kushairwa kwaakaitwa mari ndo inguva yakanga iri kuitwa zvehondo iya. Akatorwa nemakomrades, achifamba nemakomrades musango, ndo paaita zvekuridza mbira, ndo paakatanga zvekuridza mbira dzake idzodzo, zvekuti mukateera dzimudziyo dzake zhinji dzaane imba dzinotaura nezvehondo aizviwana musango maaigara nemakomrades. Kureva here kuti kumhuri kwavo kana kudzinza kwavo kune waimboitawo zvekuridza mbira izvi? Ipapo ndingataure manyepo apa, handina kunge ndakapasvika kupabvunza. Asi iye anoreva kuti wakazvitangira iko kwari musango imomo? Akazvitangira ari musango. So vafamba kudaro vakazosvika papi nekuhondo ikoko? Ari muhondo imomo ini kuti ndizoziva kuti akazosvika papi uye kupi, chandinongoziva ini chaaitaura ndechekuti vaingofamba musango nemakomrades, aifamba ari kuno kuHwedza. Kusvika hondo izopera achingofambawo nemakomrades iwayo, ndopaakazoenda kunopinda basa rake paGabriel Brigade iri kumarondera semuto. Ndopatakazowana nainini naye ipapo. Saka mumarondera vaishanda papi? Vaigara papi? Vaigara pakembi. Vaigara pakamba Gabriel Brigade. Agora muchecho, agora muchene, asmana, amuana ini, amtura ini, Kokoi, yaniko, ndinamwana akomurora, indakurara kusvika masikati akadai. Muri mazimi, yanaka kudzai kuti mbamurere murora munogogodzerwa. Muri Lucas ndibvire apa. Kwamukaendeka kutsimeni mukadzi wemwana wangu. Kuenda kutsimeni asa mundi backball. Tiri vechirungu isu, handizivi zvokutakura mugomo ini. Musorongongo uchatamba nhova, hatondikorongonya so. Amwene ndo aunzi muri Lucas. Varora mazwana. Amatuke. Kuza amwene kuti muri Lucas. Master Chivero mandikorongo nyama. Ni pacha. Go. Yaniko. Inde uchidana panika munonzi mune mumwe murume ndini John Zarapa. Kamera tali. Wasosora no John. Ende kusanga poso kaya ufunge. Wakati mere mdo wa Grace. Wakati mangu tetu ufunge. Wakati maika kondo karime. Wazana mtembi mbaba welo bofu. Kanjona veksa manerano nsanda blonda.
Ngambireke nenyaziro. Nemakoma tema. Wakangwa nori kunze. Bari munhu mbanongo kuchemera kuti dai wangu mwanangu. Ngakushata ushata hako asa ujafa ega. Muchibate nyu zvakanaka mumatondomo. Bade nyu zvakanaka muchembere kana makazimbawo. Kwamai, ende muchaza kugara nemudzimai wangu imi. Munongoti mabasa ari pano pamusha fanira kuaita nemakei. Zviripo panai mwanangu. Ndona akakurara kusvika masikati ndikati muroora mukaenda kutsinga. Kanzi muri Mary, muri Lucas. Ndakabva ndashaya neremuromo mwanangu. Mai munobatira chirungu pakati pebhasikiti imi. Hamutaenda kutsime mabheka panikekala ekuenda kutsime iye. Hamuzi kuti imba yababa ake iri pakati paHarare ndevechirungu. Rudzo here nhai mwanangu. Handizve neakuru wazvare nhongo wazvare sheshe. Nokuzvare nhongo kwangu ndekuti ingakubereka unyendewe nhai vasikana. Zvazvenyu zvekuseri kwakoni izvo. Arenje osewo. Kuseri kwakoni ndokune kambuka kanonzi anopenga ane waya. Saka kwakuudza amai mubereki kuti munopenga imimi mune fenzi mumusoro. Akomana ka pakati peHarare pakutaurwa paHopli apa mune shuwa. Hopli iri pakati peHarare. Kaundi iri pakati pe Gaini Nyarare. Iri pakati peStony Ridge. South Park. Right. Rekati pana pa umwe akamboshanda naye ka Master Chiwiro mkwenye magitari. Anonzi Admire Joao. Chekutanga Master Chiwiro ndakatanga kumuziva ndatoti kurei. Asi ndichikura dainzwa vabereki vachitaura nezvake kuti munguva yehondo takambogara naye asi achiti aimbofambwa naye nemakomrades vachita zvekuti achiridza mbira achivaentertaina mumabhesi mavanenge vari akazobva hondo yakunopera achibva adzokera kumusha kwake. Saka ndazokurawo ndapinda mufield yemusic munhu waaindizivawo taimbosangana kuedza pandaimboridza panight club panonzi pacharumbira. Saka ndo paimbopota achiuya tichitandara naye. Saka ndo pandakazivana naye ipapo nekuzotaurirana akunditaurirawo kachidimbu kenhoroondo yake aiti kudie achindaurira kuti inini ndakatotanga kutomuudza kuti ndakanzwa mushinzi makambogara pakadai pamba pakadai ndichimuti inini ndini mwana wemudhara wamaita sei wamaigara naye. Akafara zvikuru. Saka ndo paakatanga kundizivawo ndobva atozonditeera kumusha. Ndamboenda kunogara kumusha achida kuti atsikise album rake raida kutsikisa asati ashaya. Saka zvakazongoenda wazvondepa mwana kuzokwanisa kuti kuritsikisa album iroro akabva ashayika. Asi mazuva acho ekupedzisira anga achiri kuridza mbira here? Ongo anga achiri kuridza mbira. Aitoridza mbira dzaitonakidza stereki. Ini ndo album raida kutotsikisa ranga rine musambo wake wembira waingoita iwo asi saka aisanganisa nemagitari. Makambowana mukana here wokumboona kuti chikwata chacho chakamira sei? Nguva yacho iyoyo anga asitomborina chikwata. Ndaida kutoita munhu wekutanga wekushanda naye pozotsvagwa mamembers. Asi kustudio paida kuendwa kustudio aida kuti ndinomuplayera mainstruments akaita selead nebass paizongotsvagwa drama sezvo aida kuti awane kutsikisa kuti afambise zvirongwa zvaida kuti afambise. Panguva iyoyo kwakuri kupi kwamakasangana? Takasangana kuwedza. Kureva kuti ndokumusha kwake? Ndokumusha kwake kunonzi kuchigondo. Ndokumusha kwake kwaanobva. Saka iye Master Chiwiro akasiya vana vake vairi. One wandichiri kurangarira zita rake anonzi Entertainment Chiwiro. Mumwe wacho ndamukanganwa zita rake asi wandakanyatsoisa mumusoro ndiainzi Entertainment. Asi pavana vake pane here wamaimboona kunge uyu anenge anonanavira kuda kupinda mutsoka dzababa wake? Ini ndaita kunzwa naiyewo vachiti ndiri kumudzidzisa mbira. Noti nguva yacho yandakavaona vana vanga vachiri vadiki zvakanyanya zvokuti vanga vachiri kuchikoro kupuraimari. Saka handina kuzoziva kuti nekufamba kwenguva vakazoitei kana kuti vachiri vapenyu here. Pari zvino handisi kuziva pavari izvi. Uyu anonzi Admire Joao ka ndiye anoridza malead guitars ekupenga udzoka. Anditi ka anoshanda kana chikwata chipenga udzoka nana Fahimso wanje akamboridza zvakare ka na mukoma Josephat nana mukoma Dayton Somanje vakamboridza vese. Nanhasi achiriko ari kufamba zvakare ka naFahim Somanje. Anopota achimbodara umboswicha umboenda kuna mukoma Josephat ombodzokera kuna Fahim zvichingenda zvichingodaro. Anonzi Admire Joao akashanda ka naiye ka Mudhara Chiwiro. Right. Beka best katingati isisu best song kambo kaifarwa ndikapi?
pane dzese apa ndikatoti zvangu neiye akamboimba Chikururudo iyo iyoyo ndairotombondibata iyoyo. Sei chikubata imwe? Ine mazwi nokuti zvaakatoita izvo zvakatozvita ana atete vacho vatori koko ndo vaakatotanga kunitaura kuti atete ndakura ndakuda kuroora ini saka zvandoda kuroora handina mari kana atete vakati aiwa ko mari ine basa rezva unoona dzimba dzakavakwa idzi zvizhinji hadzina mari asi Chikururudo saka zvakanzi ndinondikamuroora ndomupei enda chikupa kanzi aiwa Chikururudo atete acho atori kuva naatete acho kusasukuva aitaura izvozvo saka ndo rimwe repoti inombondibata ndo pakabva pangotangirawo pakadhakwa ipapo mwana munhu uye wakati hazvina mhosva kwazvingadini hapana asi zvandakazoitawo ndezvekuti ndakazongonogarawo zvakanaka kwandakazoendawo aiwa ndakagara zvakanaka. Ikoko makazonoita vana vangana? Uko ndakangoita 3 chete. Handitika vese varipo zvavo? Aiwa mwana mukomana ndiye akashaika kwasara asikana chete tu. Handitika iye ndio teta wechi3. Saka ivo baba varipo here kana? Vakashaikawo. Aiwa tine urombo saka mimi muri kugara naiyeni? Ndakatirega ndichinogara naye nokuti avo vasikana vari kuuka. Aiwa muri kuita basa rakanaka. Zvine mimi pavana venyu ava kana kuti vazukuru venyu ava pane here pamunganongedze kuti apa ndiri kuona kunge chipo chinogona kubuda chababa wacho? Vanhu vacho vese kana ivo pamusoro apo asi ari pakati anoridza zvingeiti zvino asi havadawo kuzvine anoridza iwana iyeni vanoridza mbira? naiye mukomana ari pakati pane umwe ari pakati apa ndiye uyu ndiye mukuru kune vese anoridza zvingeiti uyu anotoridza sababa ake chai. Mapanzwa pa mai guru Eliza varwadziwa anzi ndakarwadziwa nezvandakaitwa nemurume zvakandiita anzi zvakandirwadza chaizvo asi ndakazonogara paupfu ndakazonoroorwa paupfu chaipo ndandigere tatata. Aiwa tinotenda kuti vakazowana akazovapukutawo masodzi zvaiti so kubudikidza nemukurumbira uyu zvakakubatai? Ndikati mukurumbira kukunyanya kubudira zvizhinji ndakanditori pano nokutobudisa vana wedzanetara nana Chikururudo dzakatobuda ndiri pano zvese zvakazenge zvongoitikawo izvi zvimwe hata tisingachatombozviteereri kosi tatatotarisana nazvo. Kureva kuti kutanga kuti achitanga zvokutsikisa mimhanzi izvo mamuchirogara mese? Tatitori tezita. Wainyora senziyo dzake murume uyu? Zvavaita ndezvokuti vaiti vakangosvika pakwangana amene kuti mazuva acho vaizabatanidza vakangosvika pakabamungana vanhu ototanga kuti vakabatora mazuva achibatanidza otonyora rinenge yavo akutoridza aishandisa mbira idzo airidza. Pane here vamwe muchitondera vamwe vaimboita nawo mbira dzaudzo mazuva ekutanga ariko mumudhara ari papo asi atokurawo zvake ari pasasapo anonzi Fipion ndo umwe waaitofamba naye vairidza zvekutoti kana akatosvika kuti asvika pakakungana vanhu kudai airidza zvekuti unoti izvo. Tingati here pane pamwe kambo kamuchitondera kakamumboridza achinanganisa mukurarama kwake kuti zvakamboitika kwaari kana kuti zvakamboitika kuno umwe munhu? Ungoti mazita dzona ndichadzogona kunonganisa dziripo nekuti pane imwe iyo kana iyo wedzaneta ramafari kuchamembe anzwa ndiri pano ndikati naye baba ndaroora mukadzi baba vangu wakati mainini ava vakazemboda kupomozera zvinoita na mainini vanomboda kupopota saka ipapo pane mazuva akamboimba ipapo. Senziyo ipi? Yanzi baba zita racho ndarisingazvizivi manje asi kuti yange ine mashoko api? kuti ndaroora mukadzi wangu ndikati baba chini paimari ndinoroora baba vakati aiwa wakurawo zvionera
saka ndakangoti ndichazvirodza ndega chokwadi ndichazvirodza ini saka kuti nchichidzo dzinonganisa senguva yareba ndichagona saka kureva kuti iyoyo mukati mimi aiedza kuda kutsanangura upenyu hwake aida kuedza kutsanangura upenyu hwake wanga wakuitika nekuti mainini vaimboita saka kupopota mai vavo mukadzi wababa baba vakazowana mukadzi mushure mokunge amai vashaika nokuti vaiti vakauya netunhu wavo tavangaunganidza ivo vanenge kuti mwana wangu kauya usamutonge usaita sei saka vaiva nepopota saka ipapo ndopaimbozotora mamwe mazwi ipapo achibatanidza achiridza asi tingati ere pane kamwe tingati akaimba achitsanangura imimi karipo kamwe kanonzi zvakaoma kuramba kutera mukadzi wavo akamboramba nongoti chovha bhasikoro cho advance kushuga ndo ndikati ndopaaitaura inini ipapo kuti chii kuti kanga ndiramba kakuti achiterawo kwaanga asisadi kaakutya saka akaimba ndakainzwa rekodhi iyo ichitaura kudaro Baba vangu wakasara wakasunga bereko amai vangu wakafa wakasara ndichiri mudiki baba vangu wakasara wakasunga bereko vakandirera yeye vikakura baba vangu vakatora mumwewo mukadzi mumwe musi ndakati baba ndaparawo moshawo baba vakati ndokambuka nziko ndichazvirodzako mosha yeye ndakati nai baba ndakanganisa mwana wevanhuwo master Chiwere vakadzi vake vese akaita wekutizisa wakura hapana waakanokumbira zvakanaka nera akapiwa mvumo kuti toora mwana edu unogara naye ndakati nai baba kondinei zvakandirwadza ndakafungawo kunotsvaka basa kuharare wanikwe basa pana Master Chiwere aisanyora mumadzidza pepasi zvaita kungouya zvaiva mumusoro zvaita kungouya handina pandakamboona paakagara achinyora naivo handina imimi pamimhanzi yake yese kamoti akainini aka ndo kandaiona kunge iye aifarira kunyanya ndekapi Master Chiwere ane song yake imwe inonzi mushongora vedongo song iyoyo aida nekasong kai kanonzi chikurudo hanzi idzo dzaigara akangodzidi kana akabata bezi rake ari panapa ndodzaiwanzoda kutanga kungokwenya idzodzo makambobvunza here kana kuti kumboongorora kuti sei dzimbo mbiri idzi dzainyanya dzifarira
chiro zvake anga ari munhu anga nziyo dzakanaka dzakawanda but idzodzo mbiri idzodzo makambozviongorora kuti muupenyu mukurarama dzine zvadzaireva? Ipapo ndingataure nhema nokuti iye zvaive mupfungwa dzake iye kuti azive kuti chiri kumbomba kuti afarire idzo dzimbo idzodzo dziri mbiri chii. Ini kuti ndizobvunzawo zvangu kuti kusei munyanya kufarira somwe aivo zvaisamboyawo mandiri ndaingoti munhu ukani basa rake izvo zvinofunga ndo zvaari kuona kuti kana akaenda mumashozi make pamwe ndozvinyanya kufarirwa newanhu. Ndo zvandaingofunga kuti ndofunga pa akapinda mumashozi muyama anopinda muyama vanhu vanenge vachingodedzera toda mushango rangu dongo chikururu saka ndaingofunga kuti ndofunga ndo zviri pamberi paupenyu hwake mupfungwa dzake. Ina handishanda nerekutanza wafa wanaka kana kuti kudini masta anga akanaka. Ini 90 zvandaida handina kumboona chakaipa paari. Masta aigona kumiririra mhuri yake kusanganisa neni zvese. Aindimiririra zvandainyasoona ndega kuti zveshuwa baba vari kushingairira mhuri yavo. Burikidza nokubudirira kwezvinhu muZimbabwe regai munzvimbo mutakunanga inobuda mukatimo. Aiwa tendaiva nehanda mudzimu mukuru wakabvira aitokananziko jekisa kufesa pfuma akabvisa here nokuti apa aingoita zvokungotizisa akazobvisa pfuma here. Apa tisingadi kutaura tichinyenyeredza kana kuti kudii. Master Chivero akasvika mukushaya asati akunyatso munhu anga akunyatsowana zvakakwana. Akashaya munhu uyo kungoti akangoenda kunoti wana tezvara ndiziveyo kuti ndine mwana wenyu. Munhu akanga asati anyatsopa pakanyatsoti kureva kuti anga ari mushishi yekuti arikuda kugadzirisa musha wake ukuko kune jeredzwa riri rakamirirwawo uko kudzimara mukuzoshaya. Aiwa panotsika so ndoda mukugarisana kwenyu kwamakaita imimi pakaita vana vangani? Ini naMaster Chivero ndakaita vana 4. Wekutanga ndiani? Talent Chivero achiteedzerwa naSmiling Chivero, Smiling achiteedzerwa naValue Chivero, Value achiteedzerwa naEntertainment. Mazita ndiani aitumidza? Ndiwo zvawo master. Imi makanyarara? Ndakanyarara zvangu masimba iwe kuna baba. Hapana ine pamakamboda kuboti vediwe ini ndoda kumbokandaura nguva imbomira wakadaro ndimboona kuti zvandiri kupa wanangu mazita zvichaenderana here nemazita andiri kuwapa ndo zvavachaita here muupenyu. Iwe imbomira. Saka mimi makaona ndizvo here mazita achaitongondinakidzawo kana neni kuti nditi iri hariite ndakangoti baba itai basi. Saka mimi rakakurumbira ramaidanwa naro imi rakakurumbira nderani? NderaTalent. NderaTalent. Nazvino ndirongodzi myTalent. Talent ndiyo kutanga? Ndiyo kutanga. Aiwa ari kupi? Talent parizvino ari kwaRisapi uko kumusha kwana mama wangu ini. Ndokwari zvake. Akawanikwa here koko? Vakomana vese vakomana. Wepiri ari kupi? Ari pano. Smiling ari pano. Wetatu akashaya Value. Tine urombo wechina ari kuHarare koko. Ari kuHarare Entertainment. Ari kuita entertainment. Vanongoitawo zvokungoitawo zvemisikasika mabasa emaoko edzanetara mafaro chete kuchamhembe ukati tosho pazaire unobvekisa pende mzeti inenge ichisviba dhaputi yarayo ipapo yakazvimba makei yanga yakazvimba nemazita vedu weka Talent Value Smiling amai smile amai Entertainment amai Entertainment amai V amai Value saka ndingonzi amai V Master Chivero mazita Entertainment Smiling Value
kuti ndonzi baba Simba. Ndati ndonzi baba Power. Makwenda wapando kare kakudaro mkoma. Ndonzi baba Ngoni. Danza Darlington Bochora. Baba Ngoni. Ikaye Zimbabwe ndero pakunana mkoma. Ikaye Zimbabwe ndero pakunana baba. Ikaye Zimbabwe ndero pakunana chimbwiro. Ikaye Zimbabwe. Ikaye Zimbabwe. Ikaye Zimbabwe. Ikaye Zimbabwe ndero pa. Yawayere mkoma, yawayere shuwa. Chukucha mwana weropa, chukucha rekagudaro. Chukucha mwana wamai, Mwana weropa. rekagudaro. Amai Selonsia. Chukucha Amai Bochora. chukucha Amai Bochora anonzi Amai Selonsia. mkoma. Pamatora. Ya ndo mastanzi nemazite kwa wimbo. Chechi kwa kunonzi kwambi kwa wimbo. Amai Selonsia. Wanonzi Demetria. Ndo mazite kwa oka. Ai manyora vairamba kubikesa tamko. Vakata sobika vatombo tongo tamsoro podo. Nyika yeZimbabwe mkoma. Saka akaramba ari kubasa ere kumasoja kuya mukomana uyu. 86 wacho takasangana angari mid June. Ndo paapedza 86 87 88 ndo paakabarekera basa. Ise akarekera basa. Inini handina kumbopiwa chikonzero chekuti sendarekera basa. Zvakangonzi hai ndauda kumbogara pamusha ndimboita zvokuti musha wangu ndawaka here musha. Chete. Asi vekubasa kwake vakatombomuteera kuno achitoramba. Aitoramba. Apa panga ari kubasa kwake uku. Chipo chake chemimhanzichi aingoita. Zvaakatenga atori koko ami koko. Basa raitoita rakange tori remusic iro. Aitoimba nebhendi raaitoshandisa aitoimba neZimbabwe People's Militia. Militia band ya. Ndo yaimba nayo. Vamwe vamuchirutondera vaaishanda nawo ndivanani? Ndiri kutondera mukomana anonzi Shuwa Mavhunga anogara paWhatsApp. Nemukomana mupenyu. Nemukomana mumwe ainzi David Ruiz. Akashaya. Rimwe gurupu vamwe wacho vepagurupu ipapo hangu handichanyatsovasiyi sezvino zvaane nguva. So pabasa ravo iro ravaita iro imi maivatsigira sei? Maizvifarira here kana kuti maiti aiwa inini izvi handizvidi? Ini ndaizvifarira nekuti ndo chaichiti chipo chake, saka ndaisafanira kunge ndichitsamwa nekuti chipo ichona chandaitoona kuti ndo chaita kuti isu titodya mumba. Vaitomboenda here kumbonoridza zvavo kutombonita mashows ka? Aitoita zvakanyanya. Aitouya kuno kumusha kwake kuno kuWedza achitoitira mashows muchigondo. So nokudaro kuno kuWedza ndiye watingatisi umwe wevaimbi akakurumbira nzvimbo inoyi pakuisumudzira. Imimi mainzwa sei semudzimai wemunhu ane mukurumbira kudaro? Zvinhu zvaindinakidza chose asi ndichizotarisa ndichiona kuti kukurumbira kwezita rake handina kuzonyatsoona kuenderera mberi kwako. Handingataura hangu zvimwe zvakati wandei, asi nanhasi izvozvi handinyatsofari nembiri yake ndisinganyatsoone zvainodya zvainyatsoshanda. Kuti inongoriwo mbiri yakangoenda asi haina kana maruva yakaburitsa. Maruva aripo kaimura.
aiwa kana tichibvira maruva emhuri zvagara zvinongoitika asi kana tichiburikidza kuti nembiri yavaive nayo mbiri yakauya nekuburikidza kwebasa ravo saka tinenge tichaisira sisi kuti basa ravo iroro zvinge zvichienderanawo zvakare nepfuma inenge ichibuda kuburikidza naizvozvo. Ndochokwadi hapana pfuma yandakanyatsoona yakabuda handina. Matauro emi mukati anga ari munhu aikwanisa kumirira mhuri yake, zvimwe zvaifarira ndezvipi? Chamukati Master Shera aifarira zvekutsvanga mari, handidi kunyepera imwe. Master Shera aita akabva kunorekodha uko, aiuya kuno kumusha, akanga achiita zvituma takshop twake ari pamba pake. Ndo zvinhu zvainyanya kufarira pano pamba panapa. Ndo zvinhu zvainyanya kutiraramisa kunyanya. Achinohodha zvinhu zvake zvokuti kana vazhinji nanhasi tori nechishuwo chokuti danga ari mupenyu, dai tisingatambure kuenda kutambudzika nezvimwe zvezvinhu zvataiwaniswa nemurume iyeye. So munhu anga akazvimirira kumira nemhuri yake zvakanyanya. Wainwa doro here? Ainwa. Ainwa. Asi manwiro ake tingati ainwa zvine mwero here, nekuti kune vamwe vanoti uyu ini ndega ndaitofarira kutoti atonwa nekuti mukunwa make ndo maitobuda zvakawanda zvakafanana neni zvekutogona kuchengeta mhuri, kutoziva kuti ndikange ndanwaka ndofanira kutoziva kuti mhuri yangu ini zvandanwa kudai mhuri yangu ngaiwanawo chimwe chimedu chekuti ini ndanwa uku mhuri yangu ngaiwanawo zvakati. Asi tingati sizo pano pamusha panapa pane vaimbounganawo here vachifara vachiritsa kana kuti zvebasa ravo remhanzi zvaingoperera ikoko kwavanenge vari? Aimboita hake, asi pano pamusha aimboita hake, asi kwete zvakanyanya. Kwete zvakanyanya ba. Aiwa kwekuti chikuru dai aiwa ndaikafarira hangu. Mbotiimbire wakati nje mama ndinganyepe ini izwi rokuimba mwanangu ndini zvine zvipo kezvo. Aiwa zvine zvipo izvi chandiri kudaka ndakuti ndingo padiki hapo kuti vanhu vanyatsokugutsikana kuti azvishuwa ndezvavo ndiyo vamwe vacho vari kutaura. Aiwa ndivavo ivo vari kutondizwa ngavatoziva kuti chiromba kutiimbirawo mutsara mumwe chete badzi. Handina izwi zvenai mwanangu. Ora itai muchitaura oraiti izwi ndoziva, asi munongomukwanisa kungonyepera hapana munhu asinga ndakwanzwa tete wandishewedza uya kuno zvinoti ndizoenda hangu mbera yozvo handina izwi rinoimba, asi ndinokafarira kasongwe kako. Kambo kake karungano karungano saka zvakari karungano. Imi makambomubvunze kunaiwe apapa waida kuedza kuti kudi kashukuru kasonga kuimba kwake kaita kasonga. Hanzvadzi dzangu dzaidza gumbuka inini dzaona ndaturwa naMaster Shera dzikati kwashatora hanzvadzi yedu asi kuda kudi kutipa zvinhu zvedu. Ndobva hanzvadzi dzangu dzanditora dzakauya dzikanditora panapa. Vakatombokutora? Vakanditora pano handi hanzvadzi izvi hazvisi kuita izvi. Ndobva ndaenda kumusha kwavo inini kasongo kakatoimbwa ndiri kumusha kwangu ini akutoimbira hanzvadzi dzangu kuti dzinyari dzindidzose, dzakabva dzandidzosa. Handiti munokaziva zvakanotaura kumberi kwako? Ndizvozvo ndini zvechokwadi ndakatoimbirwa. Waitoimbirawo bereki wangu iye mukomana uya saka aitoimbira hanzvadzi dzangu dzakange dzanditora. Hamunzwe paipa kunzi kuzvara mwana musikana harisi business. Handimwe kuzviona ndindaito hanzvadzi dzangu ndo dzaitokudzwa kuti harisi business, muri kutora mumwe hanzvadzi yenyu kuti igozoita sei. Iyi ndambojaira kugara neni kunoku chichi chanoitika kumberi uko mamutora maenda nayo muchicha muri kugadzira kana ra business kureva kuti muchamuendesa futi kumwe timugowana pfuma yamuri kudai. Ndosaka akaisa widhiri kuti kuzvara mwana harisi business. Aisatomboimba wamwe vanhu munyika meso aitozviimba iye uri kutorerwa kwakangati kwamukadzi wake neana Tezvara. Saka ana Tezvara manje wakabva vati kudini? Ndzokera mumba kwako iwo wakutoti nyangadzisa nemurume wako. Vakazviziva kuti tisu meseji yaikubuda imomo yakabhuya mbonanganaka naye ndobva vazviziya. Ndikati aiwa imi kana mati ndidzokere atogona ini ndoda kudzokera kumba kwangu
Wakatondiperekedza iwe wakasvondisiya kuti pano. Zvakare. Komana. Saka imi madzoka manje dzikati chidzwa. Ndozviona. Ndozvinoita vaimbi izvo zvadzimai. Saka tokugadzirisa chiwanhu antivadzoka. Komana. Aiwa. Chandinорamba ndichiokera murume wangu ndechekuti akanga asina chigombo neni kana kuti kudii. Aiwa ari munhu aigara akangofara. Saka zvakangoma. Kambo kaka chikururudo mai guru vatanzi kakaimbirwa iwo amai nini vari kuti kakaimbirwa iwo hatichazivi imi ndimuchataura chokwadi kuti akaimbirwa kambo akandiani chakaiti nzvo mazuva ekupedzisira kubva kuna iwo mai nini. Master Chwer haana kurwara zvokuti ndingati akaita mwedzi kaachirwara. Master Chwer akarwara 2 weeks. Kurwara kwaakaita akatanga achiti pachest. Wiki iyo yakapera achingoti chest yangu. Yechi2 ndobva angotanga kuti unonzi munhikwi uyo. Munhikwi iwoyo ndo vakasvika pakutora Master Chwer. So kureva kuti airwara ari pano pamba. Akarwara ari pano. Ini ndaingozvitora fanika zviri simple semunhu zvinopera semunhu aingorwara achifamba ngakazvishingisa. Zvakazongomugombera 2 days rechi3 ndobva ndangoona kuti zvato. Pazuva rekubechi chamakaona pazuva rekupedzisira michi chakaitika nyazotondedzera kuti pazuva rekupedzisira pazuva rekupedzisira aiva akavata mumba ndikamuti ndaisa mvura yekugeza mukaimende munogeza. Imba yacho ndeipi apa? Imba iyoyo yakanga iri pawakamisa mota yako pana pamwanangu. Ipo pana ndo paikanga iri bedroom racho ratarisa uko. Iri ndakazorovakisa hangu ndini mai manje. Iro ndakaripwanya. Ndakamuti mukaimende munogeza. Akaramba. Ndikati ndabika chibuda ikamende munodya. Zvikanzi chikafu handisi kuda. Ndikati kumunogoramba chikafu zvaita sei zvikanzi mwoyo wangu wakasviba. Saka pakangopedza kuti mwoyo wangu wakasviba. Handina kunzwisisa zvakaitika ipapo kuti ndingazopa nhoroondo yakasimba yekuti ndingati pane zvandakaona. Akangodedzera chete kungoti ndiigirewo mvura inotonhora mundidire ndiri kutsva. Saka kudira kwatakaita mugomo wekutanga ndopakaramba ongoti rambai muchindidira migomo atobva pamubhedha paakanga akarara ndobva tinoda kurara pafloor ndobva rara pafloor ndobva ndakumudira mvura ndiri kutsva kutsva ikoko nekuita munhikwi iwoyo ndikati ndo zvakatakura Master Chwer. Kudzimara akabva angotiziva akangonyarara kumapast 11 dzemusi wa 1 January riri goredzva pakashaya Master Chwer. Saka ipa makaona kuti wanyarara makaita maamuna ndiani anga ari pepecho? Ndaiva ndiri ndega. Vana vese vanga vasipo. Takanga tiine imwe shopu yatairenda taiti imwe shopu panapa imwe tairenda kunonzi kusanganai. Saka vana pane mukomana anonzi Talent akanga achita grade 7 ndiye atakanga tasiya ikoko. Ndauya nababa wacho ndiri kuno kuna baba wachirwara mwana akanga ari kushopu ina ndina baba kuno kundega. Ndopa ndakazotumira kwaedza manje ndatoya kuti munhu anyarara ndopa ndamanyo kunotaura Roma next to kuma 11 kudze usiku. Ndakangotaurawo vavakidzani vangu ndozvaitika kuno ndobva ndararawo ndani vamwe vavakidzani vangu ndobva tazofuma kuti zvakungozikanwa kuti ndozvaitika. Ndobva ndazoendawo pakembi muno mune kembi yemapurisa iri mutownship medu. Ndobva ndanotaurawo mupurisa waaivirana naye kuti ndozvaitikawo ndiye akazofona kuZBC kuti zvitaurwe kuti Master Chwer atisiya. So makazodii kubva ipapo? Hapana, ndakatongopedza nhamo yacho ndega kwakutongoita zvototi ndakatongofudzira murume wangu ndega. Makamuchengeta kupi? Master Chwer pamba pake pano ndopari. Rinda racho rine chekupi? Ngoti kwaita usiku pasasa papo urikuona pane moto uyo urikuona uyo ndopane rinda rake ipapo. Aiwa tine urombo chose. Zvakakubatai sei semi mainyatsozwa kuti uyuyu ndiye musimboti pamusha pano zvakakubatai sei? Zvakandibatana ndidi kunyepana nhasi hazvindibudi nekuti Master Chwer akashaya akasiya vana vachivadiki kuti ndiritire vana ivavo ndivasvitse pakuti vapedze zvikoro zvinhu zvakandiremera
kusvika ndakakwanisa kuti mumwe chete anonzi Talent ndiye mwana wandakakwanisa kuti anyore form 4 akasiwa ari grade 7 ndiye wandakakwanisa ngoti anyore form 4. Smiling akagomera form 3, entertainment akagomera form 2, ndapererwa kushaya pekutangira handisisina zvekuti kana midziyo mimwe yaakanga ainayo pano ndo yakasaka kuti mwana wake wekutanga akwanise kunyora form 4. midziyo ndakuitengesa yakafanana neipi? paine mafiriji nemasola nemaredhiyo ndakasvika pakuzviburitsa kuti mwana aone kunyora. Mainstrument papasina anga asina instrument yacho? Anga asina. Master Chero akanga asina. Pakanga ari kuzipaimba nebhendi rekuarmy aishandisa mainstrument ekoko. Apa pakazenga asiyana neZimbabwe People's Militia akuenda uko handizivi kuti vaizvifambisa sei mukati imomo. Ndaizongonzwa zvinhu zvatobuda. Right, amarotera mangozi nzira omega ka zvakafamba sei? Right, icho chikafu chawaifara chikafu chakaita sei muchakabvu? Master Chero mavegetables akanga asingatadi zvachose, aida zvenyama murume. Saka munhu aigara akangozvichengetera mabroilers ake pamba pake netumbudzi twake, saka aingoti paangofungira kuti ndiri kutoda zvenyama aitongozviona kuti ndongozvitorera mudanga mangu, ndozvaaifarira. Kupa zvipfeko apa aifarira kupfeka zvakaita sei? Aiwa, vaida smart baba iwavo, vaida zvimajini izvi. Ndo hembe dzake dzaida dzemajinzi izvi. Smart aida. Smart tingati makaiwana iripo here kana kuti ndii makaiunza kana kuti mimi makatozongoiwedzeredza? Ndakaiona iri pasi nichibva ndasvikoiwedzera ndatoona kuti paakanga ainaye pacho
pandaitodawo inini futi akanga asati apasvika ndo pandasvikopawedzera ndobva zvadaira aiwa zvaidaira kana ndega ndaizvoona kuti zviri kudaira saka mimi maiti kana maaina zvezvemamwana amirapo mamusingarwishanjeri kuti wakomana kwaari kuenda kwachiko andaimborwa shanje ndaitoziva kuti iye wacho achamiswa iye anofanira kunyara kuti mupono uri patrauza apa afunga kuti waiswa nababa iwawe kuna madza vatisara kuumba vatoisa mupono iwoyo ehe ndaito aina ndakasununguka saka chidzidzo kamama kuti madzimai ndiwe une musimboti ukuona kuti murume aratidzika zvakanaka nekuti anoshorwa ndiwe zvakanyanya zvekuti ivo vese kana paina ari kutonzwa zvamutotaura wachaine kwainira varume wenyu nekuti kana murume akapfeka hembe yakaunyana kana isina kuchena zvezvi anoshorwa asi murume ndimi mama munoshorwa nekuti abuda mumba muna maika mai ndimi munofanira kuziva kuti murume wangu adya here kwaari kubuda kwaageza here ndai baba musoro wenyu hamusikuona kuti apa pana ukamika zvakadai bhutsi idzi kunzai kuti polisho handii ndo zvinoitwa saka inini zvese izvozvo ndaimboidza kana paine pandaisirira zvangu asi ndaimbotraya nepandaigonawo zvekuti kana vachinge vamirapo vanhu vanotoona kuti baba vari kubva kuna mai wavo inini chandingati ndinogona kunge ndaigumbukaka inyaya yekuti akangontaura kuti ndakuenda kumashozi nekumbonzo kwandiro zvinzi vaimbe ukaenda kumashozi vanongoita zvevasikana chichichi indaimuti inini kumashozi kwacho kuri kuenda inoda kuendawo ndoda kunoonawo kuti iwe unenge uchiridza sei saka iye aindirambidza saka ndo dzimwe nyaya dzacho dzaikuti ndo dzaimbondibata idzodzo ehe kuti zvaari kundiramisa kureva kuti kumberi kune zviri kuitwa kwa apa mamune vana vangani papo pamainetsera nenyaya iyoyo ndine wani talenti mamu chine dzungu ndakazopedzera ndapawa ndatonyatsona kuti izvo zvina basa izvo regai zviendi ndakazviona zviripo aiwa zvinofasa asi pane here pamakambowana mukana wekumboenda paairidza muchiona zvaita zvakanyanya sekupi akamboita show yake kunonzi kwamadondo kumount darwin ndakanga ndiripo manga matobva mese here kuno kuti maangosangana kuno takatobva tese ndakatogarawo kumberi shaiko kumota yakanga ainayo titiende tese ndobva ndaenda neye akaitira kuno kwakari kuno kumusha kwake kuno kwakaita akawanda muchigondo ehe aya ndangangoti hangu yekure yandakaenda imwe chete iyoyo kumenya kwamadondo iyo imimi mainzwa sei maenda pamamona ari pastage achiita tunhu twake kutoziva kuti kunoitika zvakawanda kwekwe imimi mainzwa sei inini hangu unoziva zvinoita munhu kana achinga achiziva kuti medhemu ari padhuze anoita zvinhu zvake zvakanaka saka hapana chandaitombofunga kuti panga paine chakaitwa chichingaitwe saka ndaitonzwawo manyukunyuku tofara kuti murume wangu here ari pastage ari kuita zvinhu zvakadaro izvo ndaitozvifarira ndisingaziva hangu kuti kana vachinge vari vegawo pamwe vaibva vatorasa miswe hameno asi handidi kumunyeperaba handidi pane paakamboterekai mumboona adzimai angu ari pano here kumbokudanaiwo pastage baba vacho vanenge vakanga vatori neshanje ivavo anga asingatombori kuti ndionekwe pachena ba kuti ndo medhemawo kutya kutorerwa ndofunga aifa ndogona ngotorwa maive makanyanyawo kana imo magezi racho amaiitazve ipapo kuna ndichiri mudiko zvendaigeza zvo zvasiyana kane zvandari zvino aiwa hako zvamariko zvimwe handiti kufambirana nenguva mwanangu komare aiwa asi zvinofadza so mumashozi ake aitambirwa sei ndimi maimuona aitambirwa sei masashori aitambirwa akamboti fambei naKenneth Chigodora zvakambochidzana zvakambotidyidzani asi handichanyasoziva zvangu masomusa vakaimba vese naKenneth asi vakamboimba vese asivatomboita vese asi uchinyatsonzwa kuti akanzi ane shoko akati waingonzwa vanhu vanenge vachibvako kuti tatoti vakomana nguva dzinomhanyire iko kudaro dai zaizosorwa kumashure vatangazve kuratidza kuti zvinhu zvavaita zvaifarirwa nevanhu right zvakadaro regai tinzwe sisu kubva kuna iwo mushakabvu tete Eliza tingati maiguru Eliza mushakabvu tivanzwewo vachitiudzawo kuti ivo shoko rerufu rekuti
mukoma master vashaika rakavasvikira sei iyezve kana kuritambira chaiko vakatitambira sei tivanzwewoka vachipupurawo naiwo pachavo kuti zvakavabata sei shoko rakavasvikira sei regai tivanzwisisuka maiguru mushakabvu Eliza vachipinda iwoka mudariro kutiudza kuti shoko rakauya sei. Nzati yake nditoleyo. Makatozoudzwa vavika. Vatovika tiri kutobva kunoviga bhodhi. Ipo pakopa vachiti kubva kunoviga bhodhi. Vakatofa. Kosei vanzei. Saka takatoviga asi yeyu mukadzi unodza pakungoviga murume akanzi akazokutakura mutundise. Saka ndozvakazoyaichirodza titete ndozvazondirwadza. Maiguru vatakura zvinhu zvese vadi vaenda zvese nevana kumusha kwavo hapasi torina munhu. Pakatombogara makore pasina munhu. Ndikati kuvaigeze vachadarirei vakati handizvo zvasi vakazodzoka zvavo. Aiwa zvinodzimba munhu waMwari zvinoita varume asi hapana zvaungaita zvakatodiyazvo. Iyeyi ndianenge achingoti mama achizvisiyai muchangozvidii zvakatoitika. Okay. Nai maiguru pakamboita here mwana akauya musango foreign based? Ina handidi kunyepa kuti pane nhungirwa yakanyuka. Nhungirwa yanga yagara iripo. Ini ndindaitowo nhungirwa nekuti akanga atoripo kutanga ndimai wemukomana uyu wamoya naye. Saka handingati inhungirwa. Aiwa uyu asi nhungirwa. Aisi nhungirwa. Tinobvisa vanozouya kumashure kwekava. Hakuna. Hakuna. Saka muchinzwa ndichitaura kuti ndinobatikana nerufu rwemurume wangu nokuti kubvira 2001 ye kusvika iye zvino handisati ndaona mwana anouya pana achitaura kuti ndiri mwana waMaster Chivera. Kana kunzwa vanhu vomumasaidhi vachitaura kuti murume wenyu akanga aine mwana kwakati handisati ndazvinzwa. Makarera vana kusvika vakure muri mega mimi semutina kuda kuwanikwa? Handaiwanikwa nekuti ndainyatsoona kuti vana vangu ndinowapa nhamo. Kuvana munowapa nhamo nekuti ndawana mubatsiri? Hakuna zvakadaro. Dzimwe nzenguva pamwe vana vasikana vasina vadika vasina kukwanisa kupfuurira mberi nechikoro. Amai zvinoitika izvo havasi vanhu vese vese. Pane pandaizowanikwa here nemunhu asina mhuri yake. Ini ndakanga ndaamai vakanga vaine mhuri dzavo kudaro. Unenge wakutongowanikwa uka nemunhu ane mhuri yake, saka hapana zvinhu zvakambodaro zvokuti zvingachengete mhuri yako. Kuya kuti mukatongoenda kumune mako tokungonoita jigejo reikoko rekusumudzira mhuri yake iye. Mandi mukuzviona. Saka ini nangu papo hazvina kutombondifadza. Ndakatoona kuti kutongogara pano semaonera watondiita ndiri pano. Ndiwo anotoita kuti ini ndichochengeta vana waMaster. Zviome zvingadi ndinawo. Semaomera acho hazviri kutoita iwaya ndinawo. Tingataure manyepo. Chandiri kunyatsowana hapana. Ndozoti mazita anenge akaiswa, zita rakaiswa kuzimura nderana. Nderangu ine rinoti Barbara Bakasa. Saka pane here chamukuwana ikoko? Ini sakutaura pandambita pekutanga paipe. Pandakapedzera 2012 pandakaenda ndakatongoona hangu kuti kutongosva ndangoregera zvangu kuenda kutongonotora zvitori nani nekuti hapana chandaienda ndichinowana. Nekuda kwei maiti mukasvika kuvo vaiti kudi? Havatauri zvakawanda ende futi handingadi kuti ivo ndingavati vane zvavaitaura. Ini chandakakwanisa kubvunza palast trip yandakaita kuzimura ndakabvunza ndikati pane dzimwe mari dzaitorwa naMaster Chivera achiri mupenyu dzainyorwa dzichinzi dzemaPRS. Ko zviri kufamba sei? Vakandipindura vakati mama mari idzodzo dziri kuperera mundege. Nyika ina mari. Ndozvandakapindura. Dzikuperera mundege? Ndege ipi? Amino kuti kana tichiti isusu mari dzemaPRS kuri kuti imari dzinenge dzichiridzwa masomuse yakunze kwenyika ere dzichiuya kunoko. Saka vakandipindura vakati kuti izokwanisa kusvika kunoko inenge yatopera. Yaperera mundege.
Saka ikapera mndege kuno kuchinenge chichuya kuno kuchii. Kuziva ipapo Chinenge nekuti mari inofana kuuya iri mari. Hakuna chiri kuuya mwanangu inana chandiri kuwana handidi kunyepera zvokuti dai ndandiri kuwana semawanira aita master chiro achiri mupenya achienda ega kunotora kana musi uno ndingadai ndakasimudza. Ndingadai ndakasimudza. Saka mimi kana makapedzisa kuenda ku 2010. 2012. Yeah. Amuna here shungu yekuti mudzokere zvakare. Inini handimbodi kunyepa mwanangu. Ndikatosviba mwoyo nepandakapedzisira pacho kuenda ipapo. Ndongoti mhino ngasvingogara wazvo zvakadaro. Vakomana imi. Musaora mwoyo mimi. Dzokere zvakare munonzwa nekuti zvinhu zviri kushanduka. Handitika. Musaora mwoyo. Dzokere zvakare mumbonobvunzisa kuti zvakamese dzimwe dzenguva vari kukutsvagai havasi kukuwanai. Kudaro. Mawanzwa kamaiguru wangu vaura moyo vakati aiwa bvira kusiyana nazvo aiwa musarasimbire kuno kufirwa endai munoona makachengeterwa pfuma yenyu ikoko right. Ndakazotauraona zvakareka nemwana wacho Ian. Ndiripo makadiwo. Zita ndiani? Ian Chivero. Ian Chivero wakabarwa gore ripi? 1984. Iwe wakambowana here mukana wokumboona baba wako zvokuti kurangarira chiso chavo kuti baba wakamira so? Ipapo ndinganyepe uso wababa ndanomira ndaona. Serious? Ndina tongoona papicture. Tongoona papicture nekuti pawakapesana vana nditori musana sauzomubvira ipapo ndazomubvira ndambozoona zvano. So tingati tisi pane here ari kuedza kutedza matsimba pane basa rababa? Yeah, aripo. Kuridza mbira nekudidi? Aripo. Ndini zvakare. So iwe uri kuona urikuda kuuya here nemusambo wababa iwo kana kuti uchada kushandura zvako? Ine picture imwe yandaisingazivi yangu iri mberi kwangu ndoda kutongoya ndiri zvandiri nemusambo wangu. Uda kuuya nemusambo wako? Musambo wako wakaita sei? Because wababa wanga unika mbira wanga uri pasi chigare wako uda kuuya wakaita sei? Tuya uri pasi chigare zvakare. Uri pasi chigare? Asi kamirawo pazvangu. Mbira dzinenge dzakasangana nemagitari rekondi dzangozvimirira? Dzangozvimirira. Uda kuita zvembira chete? Sei wasakutoraita mbira? Ndingati ndo muchivanhu woma ndakakurira ndokaucha ndakangokurirawo kubvira chiri kubwera ikoko. Vana sekuru vaingoziva here kuti baba ndo anga iri trade yavo here ameno ndo vaitoti tsvagira mbira tichingoridza saka zvinhu zvangopinda mandiri. Zvinhu zvangopinda mandiri kubvira ipapo. Saka iko zvinhu tingati pane here mamwe machallenges auri kusangana nawo matambudziko kuti iwewe unge uchipinda mudare rero? Machallenges akambotibatei pakuti kumisa group nevamwe wangu kuti mwacho vanenge vachiwandirwawo nezvekuita panguva dzekunge tichisangana dzinenge dzichiita shoma asi ndoona kuti hango yezvinezvi patavi panenge panani. Panenge panani. Baba vakashanda neZimbabwe Militia Band vakazoshanda neHard Nut to Crack. Iwe uri kuuya nezita ripi? Tongoya tiri mwana wamaster Chivero. Handitika? Tongoya tiri mwana wamaster Chivero. Saka muri kushanda muri sei? Muri mese here kana kuti ndiwe wega? Nani? Pane vamwe vanin'ina vako vatatu avo? Avo zvinezvi zvapinda mavari. Asazopinda mavari? Asazopinda mavari.